Mchembere ndafamba zvakanaka. Ndafamba zvakanaka. Saka manga wanga uri kupi wewe? Inini? Ndandiri kubatwa Jehovah. Wani? Ndandiri kubatwa Jehovah kubatwa Jehovah ndokwana ndi. Ndatopima muHarare ndiri kubatwa Jehovah. Wabatwa Jehovah? Saka wabatwa Jehovah. Chitori nani ako kunenge kuri nani handiti? Kubatwa Jehovah. Kubasa? Ndokandakabva kubatwa Jehovah. Ndakabva kubatwa Jehovah. Wakabvepi? Kubatwa Jehovah. Kubasa? Bali? Kubasa ere? Kubatwa Jehovah nongatori pabasa kwai. Bozo vanoimbira mapresident, ma-MP, machichi, vanhu vakasiyana siyana. Vanoimbira vanhu vakasaka vanenge vari pabasa. Ndo wandakabvawo uko. Saka watoya nemari? Mari kubasa zviko utaura. Kupi? Kubasa zviko. Kubatwa Jehovah? Aiwa kana ndakatobvako. Kubatwa Jehovah ndakabvako. Ndakabvako. Saka kubatwa Jehovah inini ndasingaimbi ikoko kai. Aiyo ndangopinda kubhendi kwavo vachiridza. Ndongonoona vachiimba ndobva ndatobva kubhendi kwavo ndakatobva. Saka ndokwanga uri uchipedza nguwa uri ikoko. Aiyo ndandishape kurara ndikanovata ikoko. Wazi wanga achitoimba kubara so kumwe kubara so zvitambudze. Asi havanoimba havo. Ndakabva kubatwa Jehovah. Kubatwa Jehovah ndakatobva. Uchibvirei manje kana kwangu uchiita zvakanaka? Pamwe waizopedzera watopinzwa vada kutopedza kuimba show hanoza show ine time ka zandaona kuti afo yakuchaya nemadhabva wabatwa Jehovah wakuita zvemashow futi vanoimba kana mune birthday renyu kana mune function yenyu ndangopinda mufunction yavaimbawo ndakatobhadhara mari ka ndakutadza ini ndakutadza ndokandakatobva saka kuna kumakatorima here guru rineri because nditauri zvemagwere kani handitauri zvemagwere bai handitauri zvemagwere ko mudhara vari sei vari nane fani vari nane hau mudhara wako wapenyu wapenyu fani ndatauya kuti tiite zvekunenginaka zvekugowa zvinhu uda kugoi aseti renyu kai unoziva iwe mwana iwe ka ini zvekutaura nevanhu mukafa Mchembere musina kuti gowa ka tinosara tikatambura singaiti muri kugowana chii property yenyu zvese zvomuri kuona ichi hapana chenyu munhu ngaashande zvake munhu ngaaye mari yake aiwa kamama zvinhu zvikazogowa mafa ka munhu ngaaye mari yake kani ye ndiri kushanda ngeyangu aiwa hapana inini otherwise pakasara 5 days dzekufaka ndoandatengesa zvese aiwa isusu takambokumbira muti zvarirezvo kuzvara kuti muiti chikoro handi makapedza chikoro makapedza chese chikoro mukapedza zvese mukapedza mukapasa ende wakatopasa vanga iwe wakapasa but otherwise ina ndauzopasa kutenga chimota chako chiri panze apo kachi otherwise ndocho ndichatengesa benefit yeschool fees chimota chako ina ndaupasa kutenga zvinhu kai wakadini ndangotongopasa ewe ndiri kuya iko ndo mari dzaidza tutaura tisiyai matishiya idzodzi titoraramawo tichizoti Mchembere vakatishandira ipo papa ndokuwa kunyepa manje papa ndopa kunyepa kuti zvinoita izvo handiiti aiwa tipei property uyu stand yake uyu stand yamoza kuti mastand masematipa dzimba dzese dziri dzenyu idzi dzamakabunganidza tipei zvino ini ndakatoerenga paupenyu muupenyu hwangu fanika paupenyu hwangu chinhu chakatengwa nemwana ari jaha achiendi kuwa kumukadziba ngechangu samai chinhu chakatengwa nemwana ari jaha ngechangu aiwa anyway saka pana chamakati zvarira chamugona kutitaura ndakatozvarira vana vangu wechi zvarira kuti mutore zvirumende unazvo kwakazo start from there